Mukomana anonzi Nick Mangwana munoziva kuti anogara akatsomana naadvocate Fadzima here, achigara achikwesheniwa, achibvunzwa mibvunzo yaasingagoni kupindura pamusoro peincompetence yake. Panguva inoi pane maripots aiwa ari kutendera atiri kuona kuti panguva inoi mukomana aiwa akuchida kurohwa chekuseri, mukomana akuda kurohwa toppling, akuda kubviswa pathat position achiendeswa kuna another position isina kana basa zvayo. Sanamira mashoko atoona vanhu vachipembera vachipurudza vachiti aiwa umwe mukomana haabetseri. Ndosubscribe like on the bell icon. Tinta pendo ya Majara Jeros anodanyira chiti from a report that I got last week. Nick Mangwana is likely to be moved to a role that is less demanding, that is permanent secretary. For no reason, information department is not for him. He lacks depth and he has no clue why he is there. Many are surprised that he is still there. Domashoko anobuda achitaurwa panapa naMajara Jeros. Tipinda comment section toona vamwe vanodanyira vachiti ndiwe majekiseni emapenzi zvemedia izvo ilevel riri above his intellectual capacity. Vanodanyira achiti kana kutombosiwa, I don't see any value addition in his appointment. Vanodanyira achiti Tabablas Chiororo anoorora vana mbudzi yadhoro ava. I wish with all those people like Danzamsoro, Face Chop, they deserve to be thrown muma political dustbins. Vanodanyira achiti remember, Nick was just plucked from UK where he was a nurse and straight to a PS as a clansman. That is his only qualification. Ndomashoko anomudanyoka panapa atiri kuona kuti aiwa vanhu havazotombomufarira, vatoti aiwa Nick Mangwana ngaarove basa, noda kuti hapana kana chatongotomboziva maintellectual capacities ake hatomuenderani nethe position yaanoholda. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.